Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Thank you once again for joining us on this program, and thank you for choosing us. What you just need to do is to subscribe so that every time we post something new, you'll never miss it. And we also try and put so much effort so that every time and every program that we give you should be informative and entertaining. What is it that we are talking about today? Tinoziva kuti mumacommunities matinorarama kune nyaya dzakasiyana siyana. Kune community kana kuti vanhu vanogona kusvika paextent yekuti kana vachikura vanenge vachingonongedzerwa kuti, "Ah, hona zvaakaita, zvakaita body structure yake, hona mafambiro aanoita, hona dzimwe dzenguva anogona kuita kunge mukadzi, hona mumwe anogona kungoita mukomana." Kana aripo, vanhu havataure nezvake. Kana angobva munhu iyeye, vanhu pavanosara vachidiscussa nezvazvo. Nyaya yatiri kutaura nezvayo pazuva ranhasi inyaya yecommunity yatinotiyo intersex community. Vanhu ava vanhu vakamboita sei? Vamwe vanogona kuti he, kuti kana vakunzi rume intersex, mweya wakaipa. Vamwe vagoendeswa kumachechi vagononamatirwa, vamwe vagoendeswa kun'anga vagonotemerwa nyora nekupiwa mishonga. Asi nhasi tatiregai timboshedza mukoma Kuda vatitaurire nyaya yavo kuti yakamira sei. Kuda, wakadi zvako? Ndinofara hangu, makadiwo? Tiri muno muHarare. Kwaunonyatsogara kana kuti kwavanokuzivira muri ndekupi? Ndinobva kuChitungwiza. Chitungwiza yakakura. PaUnit C apo. PaUnit C. Kuda, sekutaura kwandaiita, ndiwo ungatonyatsondibatsira kuburitsa nyaya iyi pachena. Kana zvichinzi intersex, kana munhu achinzi uyu muintersex, munhu anenge akaita sei? Alright, thank you so much. When you are talking of an intersex, tiri kuti it is a person who is born with sex characteristics of both male and female. So when we are talking of sex characteristics, there are internal characteristics and there are external characteristics. So for the internal ones, we are talking of hormones, chromosomes and the gonads, zvibereko nezvatisingagoni kunge tichiona, ndo mainternals. Then zvatinogona kunge tichiona, tikatarisa munhu toona kuti munhu uyu mukadzi here kana kuti murume. So an intersex person anozvarwa aine a mixture of those characteristics, and then sometimes unozoona kuti it's then difficult to distinguish kuti munhu uyu mukadzi here kana kuti murume because of the mixture of the sex characteristics. Ah, alright, that's fine. Ngatichienda pauri manje. Iwewe uchizvarwa, ngatitange wakutanga kuziva kuti ano inini ndakuda izvi zvinhu zvakaipa, izvi zvinhu zvakanaka, ABC, wakatanga kuziva sei kuti inini ndiri intersex? Alright, regai ndikudzoserei pamashure zvishoma. Ndofunga from definition yandapa, kunozoita anonzi mavariations ekuva intersex. Ndofunga kana tiri kuti mavariations, tiri kutaura kuti musiyano uripo pakuva maintersex. So the variations are, so far I'm sure they are more than 46. Anenge ari kuramba achiita se achingokwira. Saka pamavariations apa, you find kuti tikasangana nemuintersex panapa nhasi, tosangana nemumwe pa vanhu vakatosiyana. Mazvarirwo avo anenge akatoita se anenge akatosiyana. So mukuzvarwa umu kwemuintersex, pamwe pacho zvinooneka panozvarwa munhu, paanotozvarwa at birth, nekuda kwethe genitalia part. Then pamwe pacho tinozozviona munhu paanosvika pastage yepuberty, kana kuti pamwe pacho hazvitooneke, munhu anogona kutofa asingazivi kuti muintersex. So for vanozvarwa vachioneka because of their genitalia part, kune inenge ichinzi ambiguous genitalia, whereby the genitals might not be clear either it's a male or a female part. So ndo paya paya pekuti kana wazvarwa uine that variation, paunodiscover kuti you are different from others, ndo paunotanga kunetsekana, wakuona kuti maybe wakaita se wakasiyana. And also kana munhu atozvarwa akadaro, ndofunga vanhu vari kutanga kusangana nethe situation, madoctors. Ari kusangana nechi ne the person azvarwa aine the genitals that are not clear. So one of the things that they do kana mwana azvarwa akadaro, they recommend for surgeries kuti vaite avanoti ivo vanenge vachiita macorrective surgeries. They want to try and to fix someone to become either male or female, simply because musociety medu ndo zvinhu zvinozikanwa kuti kana munhu azvarwa anenge ari mukadzi kana kuti murume. So anything that is outside that chinenge chaakutreatwa as something that is abnormal, of which kana tikada kutarisa the word "normal", it's just a word rakangocreatwa nesociety. So tinozoti isusu it's just a variation, kungosiyana kwechi kwevanhu, like kune vatingati the normal males, normal females, vanhu vakatoita se vakatosiyana. Munhu nemunhu ane musikirwo wake waanenge akaitwa naMwari. So as the intersex community, tiri kuti isusu there is nothing wrong with us being intersex. It's just a diversity yekungoti zvinongofanana nekuti tine vamwe vanhu vatema, tine vamwe vatsvuku, tine vamwe vapfupi, tine vamwe varefu. Even if we look at nature, tinogona kuona kuti titori nemiti. Miti inogona kunge iri misasa, but then ukaitarisa haina kuita se haina kufanana. So that's what I can say when it comes to intersex issues, yeah. Iwewo ndiwandidzosera kumashure. Ini ndainga nemubvunzo wangu wangoenda pauri kuti kuda iwewe wazvarwa wasvika pakuziva, handiti, kuti ah, inini ndiri muintersex. Ndobanda kuti pawakatanga kuzviziva kuti ah, inini ka ndakasiyana neshamwari dzangu, kana ndinga ndakasiyana neshamwari dzangu sikana, kana ndakasiyana neshamwari dzangu komana, inini this is what I am. Ndopandoda kutanga kuti ipapo pawakatanga kuziva iwewe, what happened? Wakaudzwa nemunhu here? Ndiwakatanga kuzvifeela here? Zvii zvakatanga kuitika pauri? Okay, so inini ndingati ndofunga I was around 5 years ndo pandakatanga kunotisa the difference, ndichitarisa sister yangu, then and also my younger brother. Ndanga ndine inonzi ambiguous genitalia and also machromosome patterns angu. Right, kuda takanyanyisa mabig words aya kaya. Kana neni unondiconfusa kuti chii kokuzoti ari kuteerera, handiti? Kana ukanditi ambiguous, ini ndoda kuziva kuti zviri ambiguous zvacho nditsanangurire. Kana pasina mawords ekuti utsanangure, edza nepese paunogona kuti kuzvirerutsa kuitira kuti inini nevamwe vanhu vari kuteerera tiunderstand. Handowazvinzwisisa? Ehe, because kana even pawanga uri mudiki iweyo, hapana pawangamboti, "A, izvi ndo zviri ambiguous, machromosomes angu akati." Aiwa, hazvisiri izvo izvi zvizvi. Yeah, that's very true. Ndofunga pandambotaura nemudandiri kuti handisi kuda kunyanya kuita more into mawords iwayo because anoita se anoconfuse. So I think chimwe chinhu chinoitika ndechekuti vanhu vakanzwa kuti intersex, vanofunga kuti munhu ane zvinhu two, of which that's wrong. A person cannot have two sexual organs, because ndo zvinongofunga vanhu kuti ah, ukatonzwa kunzi munhu amuintersex, watoti ona ane zvinhu two. I remember at one point ndakatombo ndaitosekwa kuchikoro. So there's this guy akatongodeedzerawo nepawindo kuti onani, and akabva ataura nemashona terms acho chaiwo chaiwo kuti chakati nechakati. So that's the thinking yevanhu. So pandataura paipai kuti mavariations, and so a person cannot have two sexual organs, because kana takutaura kuti two ka, takutotaura these things are fully functional. So pandataura padefinition tati it's a mixture of sex characteristics. Ndichibva ndataura kuti kune mavariations. So you find kuti mumwe anenge aine, ndakutaura term, ambiguous genitalia. So for ambiguous genitalia inenge iri, it's not clear, because word ambiguous inongoreva kuti it's not clear. Ndopandiri kuti inini kuda iwewe waakuziva, handiti? Wakura, uri kuenda kuchikoro, waakuziva kuti zvinhu zvacho. Pawakatanga kuziva kuti this is ambiguous, ndopanda chii chakatanga kuitika pauri? Ndazvinzwisa kuti chi hongu, munhu vanhu vanofungidzira kuti kana munhu akanzi intersex ane both male and female organs. Iwe ukati aiwa, hazvisiri izvo. Mubvunzo wangu uri pauri iwewe, usataure zvinofunga vanhu chete. Ngati inini ndakuti zviri kufunga vanhu zvandakuvabvunzira. Iwewe Kuda, pawakazoona kuziva kuti, "Ah, inini ka handisi male, handisi female, ndiri different from, ndiri intersex," ndo pandakatotange kunditaurira ipapapa. Ndapabata na. So pandakanotisa ipapo, ndakachitanga kuita se kunetseka manje, because obviously unenge watova nemaquestions asina chi asina mhinduro, and I find it difficult kuti ndinge ndichigara namai vangu pasi ndivabvunze kuti ko what really happened, because ndaka ndofunga ndazoti kure kure ndichiri mudiki kudaro, handi ha ndaingo zvinhu zviya zvekuti ndakangozvinotisa, then mba ndaingoita chi brush over it. But paunozoramba uchikura, ndo paunoda kutraya kuda kunzwisisa, but then ndakashaya munhu, ndaishaya munhu anonyatsozondipa kuti ndinyatsonzwisisa kuti what really happened. But ndakangonotisa kuti I'm different, and ndaingozonetsekana nongoti, ah, I remember at one point ndakatomboti, "No, inini I don't think kuti I'm a human being." Zviva zvekutoti I felt like I'm less than a human being, because unonge uchida kuzama kutarisa, because vanhu vari kuona vakawanda ndo vakaita se vakafanana, then iwewe you are just different, uri pako wega, and then you don't have anyone wokugara naye pasi okuonesa kuti, ah, this is what happened. So pandaitrai kuda kuita bring in the conversation, ndaizoona kuti mai vangu munhu anenge aitonetsekana nazvo, because I remember I think kuti a parent of an intersex person anotofesa more challenges. Saka mubereki nethe intersex person, those are the people vanotonida support yakanyanya. Kuti mubereki uyu, inzwa, kuti mubereki timupe support, kuti Kuda timupe support. Kuda haasi kuda kutiudza zvinhu zvinofanirwa kunotiswa nemubereki. Ngatiti pane mubereki at the moment ari kuona program iyi, chii chaangaoni pamwana wake chinoratidza kuti mwana wangu ari intersex? Ndo zvinhu zvandiri kubvunza kuti nditaurire Kuda, kuti pawakatanga kunotisa kuti I'm different ndepapi, ende zvii zvaitika, so that a person who is watching right now can say kuti mwana wangu intersex. But iwe uri kwajamba. Andivazvaona, handizoti zvinonyadza kutaura here kana kuti zvinoita sei, but ini ndinoda kuti unditaurire so that inini nevanhu vari kuona we learn kuti ukaona mwana achidaiso achidaiso, muintersex. Right, zvinogona kuoneka kuti munhu Aa, ndinoda kunzwa kubva kwauri iwewe zvawakatanga kunotisa pabody yako zvekuti even amai vako could not explain. Dai amai vako varipo pangu, ndaigona kuvabvunza, vaigona kuti, "Ah, Kuda akanga akudaiso, daiso, daiso, daiso." But iwewe manje as a human being, zvawakanotisa kuti zvandiri izvi kaizvi is different, handisi male, handisi female, but I'm just different. Ndozvandira kuti undiudze inini kuti zvawakatanga kunotisa iwewe and you could not even go and ask your mother. Ndozvandira kuti nhasi chinditaurira those things that you noticed and fail to ask your mother. Alright, it's the genitalia part now. That's the genitalia part. Ndobva ndadzoka paword rangu riya riya rekuti it was ambiguous. So ambiguous, zvandataura kuti it's something chiri chisiri that clear kuti is it this or is it this. So ndo number one chinogona kutionesa, and then from matest, mablood tests akaitwa anotaura about mainternal ma andambotaura ayaya kuti machromosomes, mahormones, magonads. Machromosomes, tinofunga zvinozikanwa kuti tine anonzi ma-XX chromosomes nema-XY. Saka munhu wega wega anenge aine chi machromosomes ake, either XX or XY. So for me they are XX and XY, meaning kuti akatori chi Izvi ndo zvakazobuda kumatest awakanoitwa. But inini ndoda kuti unditore process yekuti muzosvika pakuti nemaparents ako kana kuti iwewe wega ndakuenda kunotestwa, handiti? Handinoti sei uri kupa nzvenga ipapapo, handizivi kuti sei uri kupa jamba, but of which ndopatoda kuti nyaya yedu itange, and ndopatoda kutanga kuziva munhu anonzi Kuda ipapapo. And why ndiri kuti or ndakati Kuda, let's sit down and talk about it, toda kuti mumwe munhu ari musituation yako paage yacho iyoyo anzwisise kuti, ah, zvanga zvitaura naKuda ka, this is who I am. So I think apa pa ndakuchinyatsoshaya, but so Alright, waona kuti uri different, wakaenda kuna amai vako kana wabvunza kuti chi? I know pekutanga it was very difficult kuti utaure navo, but wazowana tongoti courage, wakaenda kunogara navo, ukavati chii? So ndakavabvunza kuti, "Mama, ndakambozvarwa sei?" So ivo ndobva vangonditsanangurirawo kuti, "Ah, wakangozvarwa uri chi, uri zvauri izvozvozvo." Saka vakazotanga kunditsanangurira process yacho yakaitika yekuti vakafamba vachienda kuneni kuhospital because madoctors anga achitaura kuti it's a disability inoda kuita sei, inoda kuti igadziriswe. Zvandambotaura paipai kuti they wanted to do a corrective surgery yekugadzirisa the genitalia part. So vakakwira nekudzika, vakakwira nekudzika. So vaindiudza kuti at one point ndainodzokera mutheatre, madoctors achiti, "Ah, hatina information yakakwana about it." Saka ndatombopinda mutheatre, vototi, "Ah, no, dzokerai kumba." Kuzosvika ndofunga ndane one year kubva ndichizvarwa, vaitaura kuti vaingokwira nekuita sei, nekudzika, because vaida kuti ndive someone ari fixed, ari corrected to become a female, because they decided to raise me as a female, right? So ndichikura kudaro, ndadiscover zvangu kuti ndakasiyana. Chinhu one chakazinge chichinyanya kundinetsa ndechekuti, yes, I was raised as a female, but handina chandainyanya kufarira chinoitwa nevasikana. For example, zvekuti vasikana vanozikanwa nekugadzira zvidhori, nekufarira farira zvekutsvaira mumba, nekufarira farira zvechi. Inini zvandaitofarira, it was opposite. So ndaigadzira motikari dzewaya. Saka chinhu chaizoitika manje ndechekuti inini ndiri kuziva kuti musociety munhu anonzi musikana anofanira kunge achiita certain duties, mukomana anofanira kunge achiita certain duties, but inini manje I'm finding myself ndichigadzira chi motikari dzewaya, ndiri kutotamba nemotikari dzangu. Saka zvandaizoita ndezvekuti ndaiti ndikaona vanhu vachiuya kubva uko, simply because my mind inoziva kuti vasikana havatambi nemotikari dzewaya, ndaibva ndatora mota yangu, ndoenda ndonoviga paseri pechigwenzi, ndogara muroad, ndoita kunge munhu ari kuita, ndotanga kutobehave like. So ndingati I was pretending to be who I was told to be, yeah. So growing up Apa waitoenda kuchikoro, wakatopfeka uniform yechisikana? Yechisikana. Kumba waitotengerwa hembe dzechisikana? Chisikana, yeah, but chinhu one chandaigara ndichitotaura namama wangu, ndati, "Ah, inini kana ndakura ndichazoita sei, ndinenge ndichitenga hangu," because ndaitoziva kuti, ah, no, inini ndofarira kuita sei, dressing yandaida inini ndoita sei, ndaiiziva. But nyaya yekuti unonge uchitengerwa manje, haukwanisi kuudza munhu kuti, "Ah, inini musanditengere chi hembe idzi." Saka kuenda kuchikoro, zvinhu zvainyazondinetsa manje kuti ndichinoassociata ne which group now, because ndaiona kuti, ah, uku kwacho handisi kukwana, uku kwacho handisi kukwana, saka where do I belong? Ndo zvinhu zvaizondipa kuita se zvakazonyanya kundipa kunetsekana kwakanyanya pandambotaura paipai kuti ndakatozombofunga kuti, ah, but inini ndaida kumboitwa chii? Because ndaingofunga kuti, ah, ndini ndega pane vamwe vanhu vese. Kuzosvika necertain day randakangoti, "Ah, mama, ndokumbirawo macards angu ekuhospital." Wanga wane makore mangani ba? Nah, I think ndanda ku high school. So ndobva vandipa, ndobva ndatanga munongozivawo kesevi yemadoctors iya, sometimes haiverengeki, but now ndakukwanisa hangu kuiverenga because some of the things ndakuita se ndakuzvinzwisisa. So I think pandakanyanya kuona ndepekuti panga pakanyorwa kunzi this is a hermaphrodite. So hermaphrodite ndo the term raishandiswa kudhara for to describe the intersex, but then it's not a proper term, because if you look at the meaning, rinongotaura iro kuti rinoapplya kuma things like maorganisms anokwanisa kuita self reproduce. So like I said before kuti a human being cannot self reproduce. You can have mixed sex characteristics, but you cannot self reproduce. So that's why tichiti term iroro ari apply kuma intersex persons. Yeah, so ah, ndobva ndangoita sei, I don't think kuti patime iyoyo ndakatombotsvaka kuti zvinoreva. Ndakangoti, ah, meno zvingori chi. So ndichizoenda kuchikoro, it really affected me performance now kuchikoro, because unenge wakaona kuti you are in isolation. Participation, kuti uparticipate, I remember ndaisatoda kuteerera even voice rangu, zvazvekuti muclass munosimudza maoko muchitaura maanswers, for me Kuhigh school wakaenda wakatengerwa uniform yechisikana? Ah, yechisikana. I think ndakatizo when I accepted myself, no, pandakazotanga kuti, ah, no, inini I have to be me. It was around 2018, so it's manje manje. In other words, wakapedza high school uchipfeka hembe dzechisikana? Ndikatoenda kucollege. So chinhu chimwe chakandiafecta ndechekuti ndai ndanga ndiri a sports person, so ndaitamba soka. Saka being a girl, obviously I was playing female soccer. Saka now the performance ndo imwe yaita se yaingozoshamisa vanhu kuti, ah, but how come musikana anokika bhora the way I used to kick? So ndakatanga kupiwa pane mamwe mazita aizongoita se aizongobuda. Ngataanzwe mazita acho. Ekuti jabhora, what what, then mamwe ekutoti pamwe pacho unozongoona kuti vanhu kana uchifamba, munhu anogona kuti, ah, chimunhui and the stuff. So ndiri kuhigh school ikoko, kusoka, I think ndo zvakanyanya kundiafecta zvakanyanya, zvesoka izvozvo. Now handichatotambi. Ndakazongodecida kuti, ah, no, let me let it go because of the stigma and discrimination, because at one point ndakati ndatatamba, taenda kumasports, ndo pazvakanzi, ah, no, iwe hausi musikana, toda kuti tinokutarisa after chi tapedza kutamba bhora, tione kuti uri musikana here kana kuti uri mukomana. Saka me knowing manje the situation, zvakandinetsa kuti ndizosvika pakunzi ndinoenda ndonotariswa. Saka I decided to disappear. Apa vaida kunokutarisa anga ari mamale or female teachers? That was a male teacher airefura chi airefura bhora racho. Akati, aiwa, hausi musikana. Yeah, saka I decided to kungodisappear after soon after the match, because ndaiziva kuti vanongozonitsvaga kuti handei kutoilet. So that's number one. Number two, ndaenda kucollege, ndaingotamba futi, ndaitamba futi soka. So you could see futi kuti the stigma yakaramba ichingoita sei, ichingonditeera. So one of the things chainyanya kuzondinetsa, patinoenda kumasports, there's a time yataizoenda kumakempi, tozodii tozodii. Saka kana muri kumakempi ikoko, unenge uchitongoita sei, unenge muchitongogara as together as girls, pamwe you are sharing mabathrooms, you are sharing everything. So pana ndiri kuchikoro, ndakaita advantage yekuti I was a non res, so ndaigara natete. Sa but challenge yaizouya manje kana ndaenda kucamp. So I had to make sure kuti ndini ndiri kuita the first person kunogeza kana kuti the last person, because I didn't want people kuti vaite sei, vazonotisa kuti. So kuzosvika papoint iyoyo yekuti vanhu vanenge vachingoti watamba, wozotanga unzi, "Ah, ndakazongoona kuti, ah, rega ndiite sei, ndisiye bhora, because riri kundipa machallenges, of which ndaitonyatsonzwisisa kuti maybe that was the area yandaigona kuexcela nayo zvakanyanya, because bhora racho taitokika zvekuti maybe dai ranga riri papa tatomborova kasimple kachoti. So those are the challenges dzandakafesa kuchikoro. Then coming back to the society now, like I said kuti I was raised as a female. And I was given a female name. So my identity. Wakapiwa zita rekutani? Yvonne. Yvonne. Yeah. So my identity documents anototaura kuti Yvonne and they are indicated female. Saka the challenge that I do have with those documents now, Ngatimbende wabata zvinhu two ka1, kana kuti sorry, ndindakanganisa, mandazobvunza kuti zita rawakapiwa nderekuti anokati Yvonne. Community yaikuti chii? Ngatimbosiyana nezvemadocuments. I know kuti document rakanzi you are female, Yvonne. Handi machallenges awaifesa kucommunity apa, vachikuona kuti ha, Yvonne, ha, zvaari kuita kaizvi ndizvechikomana chaizvo chaizvo? Yeah, so zvinhu zvaingoitika ndezvekuti sometimes it's something chisingadiscusswe openly. Yeah, so vanhu vaingoita se vaingondidedzawo the way I think they were made to believe kuti ti I'm female, but I'm sure kuti mumind mavo vaitova vanhu vaita se vaitonetsekanawo. But then kuti uchizo zvinhu zvekuti zvasingagoni kunge zvichiita se zvichitaurika, hapana aigona kuva neanswer yechi yezvinhu zvacho. So ndakazongokura ndichitonzi Yvonne, ndobva ndatorerwa birth certificate rinotaura kuti Yvonne. Then ndakuramba ndazotora ID iri kutaura futi kuti Yvonne. Saka machallenges anditori nawo with that ID now, besides kuti ndiri kuzvipresenta, I'm presenting myself like kuti nditori panapa, ndini ndiri kubudisa ID yangu, kana ndikada kumeka inonzi ndikada kuaccessa maservices, like trying to make a call, customer care services, they don't assist me most of the times, because pandinotongotaura, ndakatombofona ndiri kwaMutoko, ndaita challenge neline rangu reEconet. So ndaida kuti vandi, I'm sure it was nyaya yepin yeEcoCash. So ndobva anditi ndokumbirawo madetails ako. Ndobva ndamuudza kuti Yvonne, so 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 so. Saka iye anenge achitarisa, akachisecha information, ndobva aona kuti munhu waari fanira kunge achitaura naye is a female, but then munhu ari pako is something else because of the voice now. So I tried to explain myself kuti no, I'm the owner of the ID. Akati, "No, you are not." So ndokumbira kubatsirana nemuridzi wechi nemuridzi weline. Saka whenever I want to use that document now, ndinotombotanga ndafunga kaviri katatu kuti hey. So be it traveling, kana ndichatravela kuenda kunze kwenyika using a passport iri kuindicata kuti I'm female, haisi kumecha. Alright, pawakadecide iwewe kuti ano inini, I'm not Yvonne, kana chiti Yvonne ndikuti I'm not female as you were raised, ndepapi? That was 2018, after ndapedza chikoro, college. That's when I met one of the intersex persons. So from sharing experiences, zvakabva zvandionesa kuti I'm not the only person arichi ari the intersex. So mukuona futi machallenges ma now, because unenge uchikura, then you start to understand your body better. That's when I made the decision kuti no, inini, why should I live a lie? Because I was living life of pretending, kana kuti ndingati a lie, because I was raised as a female, saka trying to fit in as a female, but yet inside it wasn't really me. Yeah, so that's when I started to accept myself as Kuda, because I started to try and find out kuti chichakamboitika. So chimwe chinhu one chandakazonzwa ndechekuti ndazvarwa, baba vangu vaida kuti ndinzi Kuda Kwasha, but then I'm sure because of the doctor's report neine, because vakatonyora pa medical record yangu kuti to be given a female name. Yeah, so vakabva vaona Kuda risingaite risingaite suit to a female. Then they gave me Yvonne. So they did that not because they didn't like they didn't like me. So I think they did that in favor of the doctor's report. Yeah, so because of the lack of knowledge, because I'm not blaming either the doctors or the parents. Yeah, they did it, yeah, without the information now. So, washare nemumwe wako kucollege, ndobva ati, "No, isusu tiri vanhu vakadai." So how then did you go to your parents and try to explain to them kuti, "I am not, you raised me as a female, you raised me as Yvonne, but I am intersex"? So what I did is that pandakasangana ne, it was after college. Yeah, so my sister met with the intersex person and then they she made us connected. So that's when I come and meet and we discussed issues. So ndakazoenda kuna mai vangu, but unfortunately that time vanga vasiri kunzwa zvakanaka because vakaita cancer. So and then vakazofawo muna 2020. Saka I just talked navo kuti this is who I am and so, but still ndakaona kuti munhu akanga munhu ainetseka. Saka it's a process yekuti handaigona kungosvika ndotongovati vobva vatongozvigamuchira ipapo, because still there is this issue yekuti munhu anenge achifunga kuti, so what the society will say? That's the biggest challenge inozoitika, yekuti yes, they know the fact yekuti mwana ndakamuzvara akadai so, but then kunyika manje, kuti nyika inozoti chii? That was the biggest challenge, yeah. So it is a process yekuti especially to the people who are around you. Wakaenda kuda kuna mai vako, ukavati chii? Alright, ndakasvika ndikavatsanangurira, ndikati inini ndine zvinhu zvandanga ndichiita, sei, ndichinotisa mukukura kwangu. So ndazoonawo mumwe akaita sei, akazvarwawo zvandakazvarwa ndakaita. Saka like zvandambotaura zvezvo kuti the conversation haina kuzenge yaita se yaita went further because I felt kuti it's a process yekuti ndaifanira kuvatora a bit by bit by bit kusvika vaakuita se vaakuunderstanda kuti okay, zvakamira so, zvakamira so, despite the fact yekuti vaiziva havo kuti ndakaita se vakandizvara zvakadai so. So now kuchipa munhu information now ndo yandiri kuti process, maybe ndobva ndangoitora to the people who are around me. But inini paprocess ipapa, let's not rush to the next level. My question is based on the first stage of the process. Wakaenda kuna mai vako ukavati chii? Amai vakati chii? Ndoda kunzwa conversation between Yvonne and her mother, not the process that you're talking about. The process is what happened, but ndoda kunzwa the first stage yekuti hano iwe waane information yakakwana and you've accepted yourself kuti, "No, I'm intersex, this is who I am." Wakuenda kuna mai vaYvonne, wakasvika chii? And amai vaYvonne, mawords avakataura, knowing what she went through when she gave birth to you, ndeyekuti chii? Right, ndichivatsanangurira kuti I've met someone like me, havanawo zvavakanyanya kuita se zvavakataura. Ndongodzokera paipa pakuti munhu aitoita se ainetsekana, but ivo ndichitarisa kubva kumashure, munhu anenge aida kunonzwisisa because vaitoona kuti, ah, zvacho zvandiri interested in zvitori parallel tuchi. Saka yongodzoka futi pakuti fear yavo yanga iri yekuti saka society inoti chii, zvokuti maybe kana ndikati, "Alright, you are free to be who you are." But then society ichati chii? Is that what your mother said when you told you kuti, "Amai, ndasangana nemumwe munhu ati muintersex, ndadzidza zvakadai so zvakadai so, inini hongu makandizvara ndiri Yvonne, asi ndiri intersex"? Ndoda kunzwa respond yamai Yvonne kuti vakati chii. Ipapo ndo pandinotaura kuti havana zvavakataura sekuti munhu anga akutoita se. Ndosaka ndataura kuti ndiri kudzoka futi panyaya yeprocess. Inini ndaitarisawo kuti munhu ari kuita se ari asiri kunzwa zvakanaka, saka kuti ndibva ndazoti information yacho yese bvoka wanika, for me it was difficult. Wakavaudza shoma, pashoma ipapo vakati chii? Ndosaka ndikuti tanga tisati tasvika papoint yekuti vave nechavangataura kana kuti chavangaita sei, chavangandiudza. But ivo vakangondiudzawo kuti, "No, iwewe ndakakuzvara wakaita sei, uri zvawakaita, saka ndakatraya kufamba newe so so so." Vachinditaurira mafambiro avakanga vaita se avakanga vachiita. But nyaya iri kungodzoka pakuti ndaiona kuti munhu aitonetsekana, havainetsekana zvakanyanya nekuda kwesituation yacho, kuti va maybe kuti vazvigamuchire. Ndo yanga iri nyaya yavo wari kuti vagamuchire kuti this is what is on the ground. Alright, handiwo ku rega ndimboenda pakuti Yvonne, Yvonne, handiwo wakuenda kunoudza shamwari yako. Iwe wane information aino kuti kwanga uine shamwari, in as much as vamwe vanogona kuaccepta, vamwe vanogotadza kuita se kuaccepta. Wanga uine shamwari yako, shamwari yako wakaenda kunoiudza kuti chii? Wakatarisa wane information kuti I'm intersex and wakuziva, wadecida kuti, "No, I was raised not the way that I was supposed to be." I think mafriends angu, there are a few, handina kunyanya kuudza vakawanda because ndaitoshaya kuti, ah, where to start from. So I think those who were so close to me, ndakangovatsanangurira kuti, "No, inini I was born intersex, so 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 so." Ndobva ndatanga kuvatsanangurira. So most of them, they just accepted me. Yeah, I did not face any challenge. But then the rumor now in the background ndiyo yekuti vanhu vanenge vakubvunza kuti, "Ko chii chiri kumboitika?" And then maybe chandingangotaura ndechekuti people havana kukwanisa kuva necourage yekuita come to me and ask, because for me I find it difficult kuti ndiende ndichinoudza vanhu, like kuti munhu wese wawatosangana naye kana kuti chero munhu wese wongoti zvakadai zvakadai. I feel kuti munhu akangondiapproacha kuti, "Ah, but iwewe wanga wakambodai so, wadai so, so what is going on?" And ndinoita se I'm free to explain when someone comes and approach me in that way, unlike kuti munhu anongodecide, ongotanga kutongotaura marumors, otongotanga kutaura zvaanotaura ari ukoko, because I don't think kuti ndakabva ndachinja kuita shumba yekutoti handitosvikike, handitoite sei. Saka it's one thing chekuti vanhu vaingoti ari kuda kunzwisisa anongoita sei, anongoandiapproach, angoti tototaura, totoita sei, tototaurirana, totonzwisisana. Handi paissue yeID yakanzi Yvonne and female, and wataura machallenges auri kufesa kuti sometimes wada kugadzirisa nyaya yako yeline rako, the person ari kutype up ari kuona it's Yvonne, but voice iri kutaura apo riri kubuda itaita zvimwe zvinhu. And nyaya wakataura, nyaya yepassport, sometimes kuti you present yourself as Yvonne, vanhu havana kuti chii? Ndiwe unosangana nawo, ngatimboti utombotiwe pafoni, yes, but vanosangana nawo face to face, now you are presenting an ID iri kutaura kuti, "No, this person is female," vanokubvunza mubvunzo yekuti chii and vanokuti chii? Right, so kana iri nyaya yeID, kazhinji kacho munhu anotanga anotarisa, obva atoona kuti, "Ah, zvandiri kuona panapa anenge mashura." Then the next thing anotraya kuda kutaura newe, because pamwe unoona kungopa munhu ID, then asina kunzwa kuti, obva ada kutaura newe, anotadza kupika kuti, then anotoita sei, anototaura zvakati kuti anyatsopika, obva azopedzisira pamwe pacho. Vamwe they don't ask directly, but unongoona the reaction yemunhu. Now munhu ari kuita se ari kuconfusika, saka pamwe vamwe vanozobvunza kuti, "IID yako here? Ndiwe Yvonne?" So Then I ended up explaining. So if I kuti maquestion andinozobvunzwa inini akasiyana neanobvunzwa vamwe. Handiti tiri paqueue, pamwe toda kupinda mubhengi, toda kutora mari, toda kuita sese. Time yandinotora inini yakawanda kudarika inokutora chi. Yeah, saka my biggest worry now is inini, for me, ndapa stage yekuti ndokwanisa kutsanangura, munhu achiita sei, achinzwisisa. But for someone who is in rural areas, ndo panonetsa pekuti kana kuti someone asina courage, because it takes courage for you to speak kuti this is who I am. You see kuti munhu anongozopedzisira adecide kuti haano, inini handisi kuita sei, handisi kukwanisa kuno accessa maservices because of the situation. Because kana wakafesa machallenges iwayo, toti waenda urida kuenda kubank, unosangana nechallenge, waenda kuEconet, unosangana nechallenge, kwese kwauri kuenda, you end up deciding kutongoita sei, kutongosiyana nechi nazvo. But tiri kutaura kuti as Zimbabweans, we are humans just like anyone else. So I think it's a violation of human right. Yeah, so not only those, not only that challenge ye-ID, and also ma-public services akaita sema employment. Ndiri kuenda inini, ndiri kunotsvaga basa, ndosvika neID yangu iyoyo iri kutaura izvozvo zvekuti female. Then when they look at me, vanongoti, "Ah, they just took your CV and put it under the carpet," and then they don't call you. Saka so far hatina an intersex person ari in the formal sector. So those are the challenges. Saka in terms of policy, are you advocating kuti mapolicy makers pave neissue yekuti paID pasanzi male or female, panzi intersex? Yeah, that's what we are advocating for. We are advocating for legal recognition of intersex persons as a third sex marker, because tiri kuti tinogona kuti ifemale panozvarwa munhu, but then paanokura body inongochinja the other way round. Then ozoita sei, ozosvika pakuita sei, pakuda kuti achishandisa madocuments. And also I think it's not easy to change those documents, simply because there is no police, and also the constitution of Zimbabwe is very silent about it. It only talks about male and female. Saka it's difficult for someone to go and change ID what inini. So I think we are advocating for the I as a third sex marker, yeah. Right, as we conclude, I want to ask you this very personal question. I don't know if you are comfortable to respond, and if you are not, it's okay. Are you in a love relationship? Yeah, love relationship now, it comes with a lot of things. So being intersex, it's not easy for you to be in love, because number one, munhu akatongonzwa kuti you are intersex person, munhu atanga kutoita maassumptions ma ake ega. And also there's this issue of tingashandise word rekuti chii, curiosity. So sometimes you find kuti you might be in love, but it's because of curiosity yekuti munhu anzwa kuti okay, an intersex person, then anochida kuzoita sei, kuzo andingati kuchizoona kuti zvakambomira sei, because people out there, they want to be, ndingati chi, vanoda kuti vave nemaV11 nekuti munhu anozoti, "Ah, inini I know, ndakambosangana naye akadai, akadai, akadai." So that's number one. So to find true love, so far handisati zvangu ndanyatsonikira, but there are intersex who are married. There are intersex persons who are married. Uda kutiza mubvunzo wangu uchiisa mwana. Mubvunzo wangu wabvunza, wabvunza iwewe kuda kuti are you in a love relationship? Saka kuti kana uri comfortable, unopindura, kana usiri, unoita sei? I'm very comfortable with that question. Yes, I'm in a relationship. So what I will do is, in our next program, so that, because I know you're a person who believes in processes. We want to talk about those things, kuti I'm intersex, I'm in love, I'm intersex, it's very difficult to be in a love relationship. Toitora that program is we talk about how it is when someone is And also I think the ma-challenges haana kupera. Yes, I understand. Actually, why ndazotaura kuti we talk about love, tikuona kuti machallenges enyu as the community akasiyana. One needs probably 30 minutes titaura even about police advocacy. Two, togona kutaura nezvemachallenges aunofesa neidea inese yaunenge inayo. Munhu anogona kunge achinzi Robert, but wozoonekwawo kwaari kuzvipresenta as someone else. We talk about all those things, then tozotaura nezvechi saka ndomaonero achati andazviita. But I know kuti this community yeintersex, it needs a lot to be talked about so that inini and the people out there will learn and get informed kuti no, kune community yakaita songiso. Kuda, your last words to someone who is watching right now? My last word is that being intersex is not painful. We are human beings just like anyone else. Hatina chatinotadza kuita. Tinotogonawo kushanda, tinotogonawo kuita anything else, but nyaya yekuti there is lack of knowledge ndo inoita kuti pamwe pacho tizoaffectka iende, but we are human beings. And also maybe my words to vabereki vemaintersex persons, musaonese vana venyu kunge vasiri chi vasiri vanhu. Let them grow and be themselves, yeah. There you heard it from Kuda, and the message to the parents is musaone vana venyu sevasiri mahuman beings. And also the community, nyaya iripo ndeyekuti dzidzai, zivai kuti kune community inonzi intersex. Mukaenda paGoogle, mukagoogla mamwe maanswers asina kupindurwa panapa zvakazara paGoogle. Challenge iripo, sekutaura kwaaita, ndeyekuti pakutoda kuti kubva kuconstitution vagorecognizwawo kunzi hongu, kune male, kune female, asi kune vanhu vanonzi maintersex. Zita ndinonzi Robert Tapfumane. Remember to subscribe. For now, bye bye. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumane.